nyika yose iri kuungudza nekuchema-chema pamusoro pema-blackouts ari kuitika aiwa munyika yezimbabwe. Patinoona kuti nyika yezimbabwe aiwa takutongoona kuti inenge yatongova musha umwe chete kumamisha chaiko. Patinoona kuti people nemuma-towns nemuma-cities they are now spending more than 48 hours without electricity. Sana pana mashwambira nyongwa pana patichiona mamwe maresponses anobva kune vanhu tobva usubscribe like out on the bell icon. Tinoona muZimbabwe Economic Review Mzwana zinokosa chiti update on national power supply situation. ZESA Holdings inform stakeholders that the national grid is experiencing reduced power generation due to the technical issue at the Wangi power station, compounded by low water levels at Kariba. Our teams are working urgently to resolve these and minimize impact. We apologize for any inconvenience. Tipinda pana patinoona kuti aiwa vanhu vanouya vachikomenda vachiratidza kugwadziwa pamusoro this critical shortage. Panapa vanoemera chiti once I last had electricity on Monday evening and I called ZESA faults thinking it was a fault. I have just been told it's load shedding and affecting half of the country. The gods must be crazy. Chichakadaro. This government is the worst. 48 hours plus load shedding. Domashukwana yawana vachiti aiwa kusarenda aiwa ichita zvikoniwa. How come kuti nyika yeZimbabwe aiwa inozikamwa kuti aiwa ine upfumi inoita 48 hours plus. Aiwa vanhu vari load shedding. Vanhu vatomofa kuti mafaults but vatozonzora kuti aiwa load shedding vakomana. Tudze mafunguro emo tikudei pamusoro pechitiko ichi. Myangu musikishi medu. Sana subscribe like chinotsvaka the bell icon.